Zela fashigume po Kusangu sicha kumaneko Mighty show me the way to go Cause I don't wanna let us go Oh, wait, man. Mama. Kareta. Hamchinoka. Tati chinoka. Ndofunga ngo singazvinzwa. Tatoita manzwira akapepi ndatozondudza kuti ufani nokubanza. Awo. Aiwa atabvira kuti ara kuno. Tatimbo pikisana kuti mapasi. Asi mama. Kana mazopinda mukati mama ndofunga zini hako zaini kumbira zvamune mangoona ndizvozvo. Sichiri vanhu vari vachirongotanga wandire. Lazi rudo ibofu mama zvamunoziva imi. Saka musazoite madhirama enyu andoziva muchiita mama ndokumbira. Musazoita madhirama ande. Ndizvakazi. Asi takaona kasina wamirawo zvakanaka zvinotowanika. Ndozvazo ndikutaura kuti musaite dhirama. Musaite dhirama. Tawirane. Ndizvoita mama. Alright. Hande. Munyarare ndapota zva munyarare. Hai tunonyara. Dai. Mom, carregaba. Tiene caraba. Dr. Mbrema. Aiwa. Gashira chaizo. Aiwa tinotenda. Tese. Naiwe ngoni. Mama. Magarira wakaita ndeyorudzi. Nobva wagara padhuze nami kuti ngaiwe ngudaro. Atizvoni. Magariro erudziko ukagara nawo asambuya wako here. Magarira makaita. Mama. Avasambuya wangu. Uri serious here ngoni unogara padhuze nambuya? Norevei kana kuti avasambuya wako. Mama ndokureva kuti paipe pandaichikudziva kuti ndoda kurakidza musikana wangu. Uyu ndiye musikana wangu. Anonzi Georgina. Uri kuti kuti ngoni? Makadi henyu mama. Wandi ndikuwestorwa nguva makadi henyu mama kuita sei? Ndiye musikana wako ngoni uyu? Wandishedzera kunoku? Wangu ndiye. Unoshawa ngoni? Chokwadi mama. Ndambokudziva vanhu mama kuti haikona kuda zvamune maona nyara. Wanditeerere zvinhu zvisina basa ini. Ngoma ngoni, mutati musikana. Uri kuti ndiye musikana wako uyu? Ndiye musikana wangu. Watishedzera kubva kumba uko? Uchiti ndira musikana wangu ari kunaka korodzi. Ndiye ungada utouya naye futi kumba ikoko mama usandishurire uchidaro ngoni. Mama kochi. Unoita semunyika mune iwe ngoni. Ani makati nditsvage munhu wandinoda mama yachendida wewe. Georgina anondinzwisisa. Ngoni unoshuwa? Ndiachata murooro wangu here. Kuti achaita ndatore. Asi kana newe murooro wacho kana wakatarisa une makore mangani? Zvine basa rei? Une makore mangani? Zvine basa reiko? Zvemakore zvine basa. Ingave zera rake vacho zvatadze zvaramba wani. Hanti zvaramba zvezera rake? Zvaramba zvechokwadi. Chingondinzwisisa kuti zvaramba zvezera. Ruda mabasa kuti zera ripi? Age is just a number. Yes, it's just a number. Wandirwadzisa ngoni. Mama ndakuronzeni. Wandirwadzisa waina mwanangu. Kundaita sei? Ndarisina kutarisira kuti unganitorere chembere yakadai kuti Kumatorwa ndime here atora ega ndiyake. Saka mai uzondiratidzire chi? Nekuti timi mai vedu. Haiwa, handidi zvinhu zvakadaro. Handidi zvinhu zvakadaro mashura chaiyo handidi. Wanzwa ngoni? Mukadzi uyu kana kumuona kumba kwangu ine handidi. Asi wachiwa imba ino. Asi wachiwa imba ino. Imene basa rei? Rudo. Ruri mumo hambozvinzwisisa. Imene basa rei? Kana
kana ndege kana basi kana chiani. Love. Mama. Mama, hambozvinzwisise. Zviri mumoyo izvi. Dai moyo waivhurika manyasoona mama ndiye wandinoda. Ndiye wandinoda ndiye sweet wangu mama. Tinoda makomborero iyi mama. Ndotochata manje. Wona chembereyo. Oh. Mama ndotochata manje. Tinokumbirawo makomborero enyu. Anobva kwandiri. Yes mama. Ngoni unoshura nyika ino. Ini ndakuendera ndigarira zvinhu zvakadaro. Pamborere makore mangani kwa? Mune makore mangani? Makore zvine basa rei. Mune makore mangani? Takudairanze. Mbuya, mune makore mangani mbuya? Wazukuru. Vazukuru? Vangani kwa 1, 2, 3, 10. Kwaimi zvamutori wakuru imi nditori mudiki. Zvebasa rei. Uya anoshura mwana uyu mama. Sizini yaka zvatoitwa nangoni manenje atoitwa nangoni so munyika munoga. Mukono kuti chere mama. Age is just a number. Age is just a number. Vazukuru 12 wana basa. Upesera wacho ndatoenzana naye. Akatenza nangoni. Iye mwana wa maya. Muzukuru. Muzukuru wao. Je, akaenzana newe. Hongo. Ngoma ngoni. Saka munotodzise kuru here nevazukuru vangu. Ndinonzi Zvanoda sei? Sekuru wao. mama nditokumbirawo makomborero. Hakuna chaanokumbira makomborero kwandiri. Kwaini ndokomborera chimba nezvinhu zvakadaro. For today ngowasiya mama wachadzikisa mwana. Handidzikisa zvinhu zvakadaro. Mama muchatodzikisa mama. Ndikutotaura izvozvo. Handina chandombodzikisa. Ngoni wandiitira zvinhu zvinondirwadza mwanangu. Ndarisina kutarisira kuti ungandiitira zvinhu zvinoshura kudaro. Mwana ane madrama. Ndakuenda ino. Kana handimire handidi ngoni ndati handisi kuda. Mama one hakuna marriage inobudirira pasina makomborero abiri. Imi dzoka reiko. Gara pamiri. Gara pamiri. Ndinofura dotende. Ngoni sazakomba. Anti naye mama. Sarai. Tata kubikira imubomu. Chikafu chano akawanda. Chai chokubika kuti Hande you. Mama. Hande kumba. Hande. Hande. Mama. Ndandipfeka gusu. tete msaka Zinia, ingokunzi tete wani. Ngagarire izvo Basa resezvo. Achitandabika. kubike sitonabika mba kwedu tinazvo. Ndikudzoka nawo. Ani ukunudze udzokani? Ndikuya. Mama. Siyana. Kuita sei? Unondibata kuti ndidi. Mama oneka. Aiwa kana. Ngondisiyana neni. Ndokumbirawo kuti makomborero. Aiwa ndidi makanti. Mama apana marriage inombolanisa pasina. Siyana neni. Wanzwa. Chicha ukandiitira icho chingoni. Mama ndiye munhu Zizvo ukandiitira. Mama ndiye Munhu wanoda kuita sei? Tono chembere yakadaro. Ino vazukuru 10, vana 10. Wazukuru wayo 10 nevana vayo 10. Vazukuru 12 mama. Saka zvinotwara ufufuti. Watokwidza namba yacho. Saka uri kuti ndinofanira izvozvo inini. Ndinofana nazvo here zvaoita izvozvo. Ngoni unogara wakandishungurudza nguva dzese. Saka ini ndakuenda ino handimbomira kana. Ndakutoenda ino. Amen. Tetezi one chingwita kuti mama wanzwisise. Inini. Ndoita zvanzwisisa. Ni. Ina mbotaona usei. Ona nzwe. Saka pomongoni ndishanga muchitunzira kuya kunoona chembere yakachina mzoro. Ndiye munhu wandakada nemoyo wangu wese. Saka imi mukada kutondimanikidza manje utsandizoka muda kundita sei? Ndoti makoti. Maiguru. Makoti angachito kuti teteziwa nsa munongoti gogo makoti. Handikuona kuti atochembera. Ndisi gogo makoti uyewo kuti zvonaga kuti atochembera. Vazukuru 10, vana 10. Chingwetodi vazukuru 12 kana. Gotwera 12 vazukuru. Gotwera cho vamuzukuru wavo kupedzisira akaenzana newe. Zviri kuhere izvozvo? Age is just a number. Chingwetodi mama. Just a number. Ndo hanzvadzi yangu iyo. Chitoti mama wanzwisise. Ndo chatsvanzwisisa chirudzi. Chirudzi. Ana. Nenda mbotaona sei. Unongotaurawo navo ka. Moro wangu. Vanogona kuita basa era. Vanogona kutomba chirora. Zvese vanotoita plus tine mari ka vatidi kuti mune mari tsvaga musikana iwona namanje tutochata zine mari yake gogo makoti kwete yako imba inenge yato yedu tese ino ine mari dzese dzinza totedu 50-50 asi dhiuri ripi unongwagona kayo ya tikita kugara muzimba rakadai iswe inoita dhiri manje rekuti nomusainisa mapepa
emba upinda muzita rako zvichiita tokufuma Zine. obva Ndikuzviita rudo izvo kwete mari. Tinondana mama. saka mutotifuma Ayo. Tinondana mama tonotaurawo nawo zvakanaka. nditogona kuti ano iwatadza Dzimai wangu ndomude zvino. Taura namama zvakanaka. Ya pakashata. uyako hei makumazviona zvangadashedzerana ngoni zvakaoma zvandaona nhasi ndasvika mwana wenyuwa chiikuita zvandirechi chembere mama yakachena musoro ngoni zvanonditira hanzi vazukuru 12 wekupedzisira wacho muzukuru wakaenzana naye chuku saka nangu atodikudza bp wako mana ngoni uyu ngoni anondirwadzisa chembere yekuti achinogona kutamba chiroreyo zvazvinoita vai vanotaurawo chiti kuita vanakomana pakatoshatadzani vanasikana vanasikana mumwe musi zviri nani uyu ngoni amina mama mwene uyu ndamumusha kana chiroora chacho iye akatochemberawo ari kuda kutopihwawo mvura newazukuru saka chichocho inga muraini ndinofanira kusekwa naii kakorodzi yese rugare yese wangu muchiintrodusa kune vamwe manext door handite izvozvinhu chembere handimboita kana handitaure naye futi kana akatouya nomukadzi wake handidi kana tombomuona hamene kuti anosvikira kupi ende mudhara havatozvidi hamene kuti kana badza chari anogona bata badza anongagona bata badza rokusagona rakachena kuti mbu hanzi makaditi inini chiti makaenda tete ari kuti makaenda kupiye kwakumba kwedu kwatabvazire kuti kuti gogo kunditi tete anodarire kuita zvinhu zvinoshura kudaro kutosimuka imi kuda kutiperekedza hauna kuona pana ndiri mupasiji paipe kumhanyawo akotsachedza roro mama wana ya nika handichazivi zvokuita ini ndaita sei apa chiremba akanga anditaurira achiti musagumbuke zvino zvinezvi ngoni ndiyatondikwidza pipi yangu ndodii ndodza hama dzangu here kuti ndiri kushungurudzwa ini nevana muro wacho uchawanika here pakadaya pachisaida unokadhare Baby. ani Kuchiro cheme. nakwambofa wakandida ndaizviziva hangu Aiwa, asinyamuna wakude nyaya yekungoti chete vangosi kusvikawo ndiwanga watori mubeg mutu. Usatya ndiri. Usatya kani bebe. Ona ndiripo ndorokuda zvekutodaro. usakafunga kuti mereji yacho inobuda here pakadai apa Inobuda. Chakamanikidza kuti vakufarire. Inobuda. kana iwe tetezii Aiwa. Chaona mai manje vanenge vakutokuya chitomhanya chiti muroora wangu kani makoti uri kupi usachema. Serious. Chavamanikidza chiti kuti vakufarire. Ndorokuda nemoyo wese, moyo wangu wese watorera pauzi vanoziva iwe. sure Chokwadi. alright Ndisekerera kani, ha? Sekerera kani baby. Ndisekerera. zvinorwadza Ndozvo zvinorwadza ndoziva asi satya. Satya kanika. Good. Chema sekerera kawani chete. apa Chingosekerera kani. Chingosekerera. Zve. Satya kanika. Satya. Satya. Anokufarira. Chegwa ndiri. okay Good. Ngauchema. wakuenda kupi manje Ava, ngandibona resident mukati. alright ndikutondaona lavu yacho zvangu ko zvine basa rezvekuti chemberi ivo havana kuchembera